Sugar waste. You are my power, but nowadays my powerless. Why when you kill nowadays you are careless? Why would you better say that? Uchi would you better say that? Uya jimbo sana asina basa nisishuruma. You a wig. Uya ndiwewa mubala uya ndiwewa kushema kunga bebo ndiwewa namoinga uya ndiwewa kushema kunga uya ndiwewa mubala ndo uwana kuya ndiwewa no uwana kwa uriwe ndiwewa masera kunyangwe shodo akaita chitsidzo nemundi wawake kusvika vanhu veopafadza tali wangu andikusiyehi zvorema kusvika vangu ropafadza mana wake my sugar less. You are my power. Mana wake I'm powerless. Nyeri, I love you baby. Nowadays you are why would you matter says I? Why would you matter says I? Thank you, Anna. Zeb lady. Moroma. Makambona muna nochika kupinda kumira padzine mvura guys. Kuchika cheko kumira padzine mvura kudhamu cheko ndini. Ndiwe wangu. Ndiwe wangu. Ndo blend mtarze. Jore chitsidzo nengu kusvika wandiro pafadza yaiti fishe ndosara ndagara pana panditi zvefishing ziyehi zvorema kusvika mandiro pafadza. Hello guys, masquera say guys, masquera say. Aiwa tiripo. Aiwa nasi ndine mhuri ndiri kufishing. Baba vari kumboita zvefishing mudhamu. Ndinohla kusvika padhuze nemvura guys. Ndinohla. Saka ndosara ndagara mumota muno. Ndinohla. Just sick now guys. Katimbo enjoy I just sick now. Katinzwe music yake. Five November, Rustenburg, Tlavani, Pungwe, 6 to 6 guys, 6 to 6 Tripa Tlavani, Pungwe the whole night. Come, let's enjoy it together. Ufokoka uya guys. Ufokoka uya. Shimashibunze. Hey. Guys, apasu gonero era. Muna gonero. Oh. Yeah. We had a drink. We had a dam Rustenburg. Pandas rest. Oyo, ane chimuti. Uriko arasigiuko.
imbote guys siki guys I am comment section timbomi ejaba imbote guys siki mukadzi wake nizoti ari comment section mukadzi wake ari comment but imbote guys siki kwenyu munoratidza simba renyu ane muchinge motora wenyu susevana tichachema sedu tichapokotana misodzi yedu tosara naro simba renyu tofambira mumuzira ekomaino zvimazvibvunze right kune vachada mawiki naika kune vachada mawiki naika mobva mandibata kuinbox naika pane mumwe wada kuruka mawiki aya let's support our own this week is for endorsement naika pane ari kuruka mawiki aya andaitone ngazvibvunza zviwativza kumbotimboenda kumberi timoenda kumberi ikakaramba kupera oyo makadlanyikere karamba kuperere upenyu hwananare mashe unoda kazazenyu baba iwe airinda sandrishamaka today Jehovah ria rabi ndozokupai namba ndizivi nditanda mari ndozokupai namba munobvunzana kuseni madzibaba Elliot madzimai chokoreti madzimai Gaburina madzibaba Gabriel nyika yoenda kumawe satani ari kutitide very light Crystal very light okay uyu munhu ati ari kuruka mawiga guys sa imimi zvomoita naika batai musikana nonzi Faith Kela muchema batai Faith Kela guys akurukire mawiki zveprize munotaurirana ina handizivi baba oyo very light my mwana very light very comfortable mawiga very comfortable so yo Faith Kela chindigadzirire mwe Christmas akasva kumagaro yandichafamba nayo zvekufamba nayo zvazviya ndichiimakidza because Christmas yakusvika hanzi naBeli Mara kukura kwaramba tanga wanoudza mai vako vakura here naibeli Mara mai vako vakakura here tatuka here kana ndatuka undiudze nditori pabasa soBeli Mara mari riri kupinda iwo chikoti kukura kwaramba itori endorsement my sister kana kuti my brother tsvaga cash andidyi kukura sha I don't eat kukura I eat kutsvaga mari upenyu hwandakandipa Ishe unoda mangu baba oyo area baba area vanara ibaishe iwe guys musakangani ndati musi wa 5 November kaika 9 November 5 November mu Rustenburg Philip Clavani chinenge chakaputika guys 66 pungwe musavhunduzwe musanzwe isusu machembere ngatifarei kusvikira Jesu adona pasina chafamba tichifamba
vakafa vari pambi vakafa vachiroya my way rova musoro kurova musoro rova musoro inzwai mashoko guys, inzwai mashoko ai, teererai mashoko guys. Namo haima misitarenja. Inzwai guys. Murukunzwere guys, mira, hola guys, terre munzu aba guys, inzwai aba guys. Princess Homerande epi yako Queen Chumbrez, how are you? Trukuda pa Rustenburg Queen Chumbrez muswafo inzwai pasina chafamba vamwe zvichifamba inzwai muri kwabatai apa guys, batai apa, batai namba, batai mashoko inzwai guys, ini ndindarira swa rinopera gore pasina chafamba zvivamwe zvichifamba apo kapo neminyama vakava vari pambi sekuru rova musoro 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 ndaramba kuva ndichitambura izuva rimwe chete ndichokambura ibelibemba yoda kuingana mchemba eso iri ni memba amwa inga misitarenda bakufa ndisina kuvakira amaimba iwe ramba kufosina kula uvaka imba yako usina uvakira omba yako kana urapenyu aiwa vavakira ukasampi kaisika munhu kanotaura zvine sensaka rova musoro nhamo ponda musoro nhamo iyoyo ponda musoro nhamo machembere anzibika idoro kana zvinhu zvaoma vamwe zvichifamba zvimwe zvichikonzeresa neminyama ingopfuga maoga mumba maunopedza kusha indai ukokokokoko vaingonzi ipambi ikosinotirarira haana chitambi aramba sekuonekwa sesombi maloni rova musoro amawero vamusoro right rova musoro rova musoro rova musoro rova musoro swa family muri kuhara uko tobenisa pamwe guys munofunga tinoita vibe kana ndiri ndega aiwa vibe ndoita chero mabari pasides andozati ndiri munhu wevibe vazati ndiri pabasa kufacebook kubasa anozviziva kuti kubasa makanitengera buruka zinonisa kuitire ndiri munhamo andayovuka muchiuya nemacheke mazuva yakare kare
ime mama nzwa mashoko guys hanzi rinopera gore vamwe vachishanda pasina chabuda iwo uchingoti hanzi zvina zvishanda asi vamwe vachita zvinobatsira guys mashoko anogwadza eyo sha family muri kuhereko sha family andisikuda kutamba nyemba isitakatamba samanyemba inzwai mambo patinodemba regai tidzore kwazvakarehwa zvipande zvatiwandira isetensi ngonitarira pandinofamba tungamira muponesi ngoniponesa ise ngonitarira pandinofamba tungamira tensi ngonitarira muponesi ngoniponesa ndakabva kusvondo nezuro ikasangana nababa vagumbo vachiti vada nchikora gumbo asi unokuta nemachumbo unoziveiko mwana wasuro parira dzako panozivilo sandiwandira isetensi ngonitarira pandinofamba tungamira muponesi ngoniponesa ise ngonitarira pandinofamba tungamira tensi ngonitarira muponesi ngoniponesa ndoita sesiri yabaiwa mandishapanyika ndenge ndabayiwa vanosara kumba voti pedu kwakafiwa wava here upenyu kugara kumariwa pandinoukura ndiri kunyunyuta uya undinunhurevo uya unditakurevo zvipande zvandiwandira isetensi ngonitarira pandinofamba tungamira muponesi ngoniponesa ise ngonitarira pandinofamba tungamira tensi ngonitarira muponesi ngoniponesawo swafamili muri kuhereko 5 November Shabani Wokungwe Naiga Nekeze Oyo Sure try oh thank you Ranjazi thank you guys tukufamba ne album ra sa ini ndalila sa unzai makafa musati vafa ndiri kupisa musati macha vamwe vatsva ndisati ndatsva kakuma ukananje onyeni rekaindinake ungesitonyenikiwa kakuma ukangwa unge onyeni rekaindinake ungesitonyenikiwa zatovanyembe mkulu rekaindikare pachituru sikiwa zatovanyembe mkulu rekaindikare pachituru sikiwa asina mudiki vanongoda anomhanya ari muchiki wandiswaisandi ndokurova nepiki panokoswa munhu panokiswa nechiki wemadzota pini nemafayamani goma richisimbiswa nemapoyamani masista vainobiliva Daina waina waina kakuma ukangwa ngeonyeni rekaindinake ungesitonyesikiwa kakuma ukangwa ngeonyeni rekaindinake ungesitonyesikiwa zatonyenge mkulu rekaindikare pachituru sikiwa zatova nyembe mkulu rekaindikare pachituru sikiwa kaipafarira ini ndovagarira ndavambonditarira kumashure ndovasundira zangoma zemiriyo miriyosamukoma chiriyo miriyo dongoimba miriyo kunzai makabva vachina penyu vasati vafa ndiri kupisa musati matsva vamwe vatsva ndisati ndatsva vakuma ukangwa unge onyeni rekaindinake ungesitonyesikiwa vakuma ukangwa unge onyeni rekaindinake ungesitonyesikiwa zatova nyembe mkulu rekaindikare pachituru sikiwa zatova nyembe mkulu rekaindikare pachituru sikiwa asina mudiki asina mukuru asina mudiki ndokurova nepiki panokoswa munhu panokiswa nechiki wemadzota pini nemafayamani goma richisimbiswa nemapoyamani masista vachingopiliva waina vachisaina kakuma ukanga unge onyeni rekaindinake ungesitonyesikiwa kakuma ukanga unge onyeni rekaindinake ungesitonyesikiwa zatova nyembe mkulu rekaindikare pachituru sikiwa zatova nyembe
mekulu. Kandi kare sikiwa kaipa. Luko tengesa show. Kandi nakende stone sikiwa kaipa. Kangange onyeni. Kandi nakende stone sikiwa kaipa. Mekulu. Kandi kare Pasturu. sikiwa kaipa. Mekulu. Kandi kare pasturu sikiwa kaipa. Right guys, musi wa 5 November patlavani naiga ndatipungwe kana ukauya usafunga zvokuti kumba kudi ipungwe guys. Tenge tirimo 66 brai irimo, nyama irimo mukati momo inenge irimo ichitengeswa guys, doro rinenge ririmo ichitengeswa, sadza rinenge ririmo ichitengeswa guys, mahot dog toita here mahot dog guys, toita here kana kuti sadza nenyama itingipo handitika saka imi nguya iyi guys tiesofara hanzi nasina siki aiwa musi wa 5 mchemberesoko, musi wa 5 November ndakachomirirawo mchemberesoko kuti mutenge matickets enyu 10 munonge vanhu venyu kufufu soko nation mafufu soko nations tengeraiwo 10 kana kuti madharis 10 tickets at 100 rand before 9 at 100 rand ticket 10,000 rotenga 10 tickets support iproject yedu yayo actually ndeyasisi diaries ndeyasisi meli andika aiwa kakondimondisapotaka ndakudza ngati vanhu vanobva kumaraini kwangu havambondisapoti vanoroya vanhu ndakakura navo havambondisapoti vanoroya vanoida kunosapota munhu kuti akafana sambovigwina yambo asi ndakakura naye kugwadziwa kuti uyu munhu akakura ndichitamba naye madhaka kuti ndimusapoti varoi saka guys imi mukasandisapota handotengera nhoko yes muchiyemberesoko zvendozviziva kuti glaze vangu vane bawa saka mukasandisapota idinika hapana tape kuti lorraine koditi zvinakidzezvo saka ukasasapota ive diaries vasasapota madhavenga zvadzako tinga matiketi madhayaris ari kuuya from Joburg, Pretoria, Northam, Zirust vari kuuya, they are calling tichifara right auya anonzi Shalini nyika dzinorega tikuadrese anditika mira tikuudze rega tikuudze utori dofo dena ndiriniwo ndabvisa comment yako because uri dofo utori dofo Shalini kune vanoziva they know kuti nditori pabasa ndiri kutengesa show naika ndatodya mari ndiri kutodya mari vana vangu vari kutodya nebhuruvo rose iwe uchidya nemavheji handitika uchingotaura zvisina basa mucomment section so tiri pabasa zvestonyeni zvetinotozvitaura because pabasa unofunga kuti iwe ndingangosiya kumba kwangu kuti ndingoya kotaura just kungonakirwa aiwa ini ndinoenda pane keshi shamwari yangu ndinoenda pane mari ndakunyarira dena ndiriniwe wabvisa comment yako handitika because I am selling a show, I am cooking money wanzwaka ndati ndikudzidzise kuitira mangwana naika usati waungomhana chete handitika right yes and guys yeah oyo Fantani dafu musazongo mutika ari rafu nekuti ngoma dzaro vaidzikiri dafu pandamu WhatsApp yangu eni WhatsApp ukaenda kufront page namba iri papo WhatsApp kubika I'm cooking man kubika cash anaswanda ndaipi chinchuma changu wena baba vari kukuzirira vari pasaiti ibotai oyo ibotai oyo haya sapotai oyo guys oyo ndatemetsane ngoma saka nhasi ndombotamba ngoma kuya utila lila wekurova saka mahasa amaisina because abadhayaris vati oyo mune feva ili wekubika mangoma oyasikare anogona zvatingaia zvisina kuti chiyanogona kuzivameriga ukovamereki vasinorewa ngoma
naye chingoti sawa sawa kuma India vakadzi vari kusuka Iti oyo. ingoma yakanzira zviparidzo What is sharp? What are they? Sharp family. Sharp. Hey. Yeah, sharp. Good boy. Good Mandala. Already go ban munu gafare. Hey. unoshanda kuimba chikuma nyika izere maruva azikutenga vari varuzuva kunera ndari vachipfuva Wabuda utamba ini. maraiwe Na wabuda kutamba. ndini ndakazvibhayembe mabhanzi aindisunzira mukwende That story we happy mood kusvikira end of December. Let's go we happy mood every day. December birthday rangu guys. Tunataka kufanya hizo so. Kugori. Album irangoro wari album wandrakadaro kana isiri apa nenda tofanga kuzoiridza pa YouTube vanosapota vati kubasa baba beside hustle yes yeah.
Ndarira chichi dira inyasha Datari sama siso wage Ndawona rudo Disusu ndaichaga Kuwa nawe kuti wangu Datari sama siso wage Ndawona rudo Disusu ndaichaga Kuwa nawe kuti wangu Agandishoro jamulafu choroti Kanogara pedyo konditi horoti Chirega ndigagoshese sekoroti Wapisa kundipa mvura iri koroti Kudai mbuya vangu varipo kondo Vaiona rudo rwapinda mumongo Asi rufu akatonga Koiwe rudo chito Marasta muriko here umo marasta Samasiso wage Ndaona rudo Disusu ndaichaga Kuwa nawe kuti wangu Datari samasiso wage Ndaona rudo Disusu ndaichaga Kuwa nawe kuti wangu Wajala fukulo Baby pano da kulo Amai nanakiwa kulo Rudo, thank you. Love you too. Rudo muchema, thank you. Hawa takafana Asla kerna tiko marasta Naiga Dirarira Swa Inindarira Swa Dirarira Swa Ay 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 Di swa Yo chichi Unaruti Mama Rasta Ay bube Anogona sheba, anogona jena, anogona snauri chiga, anogona zake. Ndaona rudo, Disusu ndaichaga, Kuwa nawe kuti wangu, Datari samasiso wage, Ndaona rudo, Disusu ndaichaga, Kuwa nawe kuti wangu, Datari samasiso wage, Ndaona rudo, Disusu ndaichaga Kuwa nawe kuti wangu Datari samasiso Sa guys, musakaiteka munzu akaswa ndati guys inini mchemberesoko thank you for 10 tickets zotengira mame majairis kana musipa I don't feel comfortable kana muripo ndorasa muswe kuisa musoro pasi makumbo mudenga kana kuti kuisa makumbo kuomodze kumasure saka come and support guys love you my pa moyo saka guys vachiuda tendera matickets vasina matickets vada kuya ibate excel ndine matickets I've got tickets that were bought by Majaris right mutibate excel vasina matickets but tichakavhurira vari kutengera matickets aiwa timu rangu anzi mukasvika ndipewo ticket 1 anasivanda ticket randinokupa uri kwauriko ticket rudzi iroro nokuti usati wauya kuno kuAfrica iwe ananditoda dzimwe 10 tickets kubva kwauri iwe tikupe ticket iwe uri kudiaspora unouya kuno kurini iwe takachakumirira paChristmas kuti usvike kuno kana uri kuuya like naika saka takavhurira guys saka ndine 10 tickets from Chemberesoko 10 tickets from Anasivanda saka ndine 20 tickets guys I got 20 tickets on this live saka vasina matickets vava varida kuenda timu rangu rekupicnic riri kuuya timu rangu ndibate excel ndikati mangwana tiorganize accommodation mangwana timu organize accommodation mangwana ndakaorganize accommodation yemadiaries anditika saka guys itai kuti mugare mandibati kupinda mtaveni kana coke kana lemon twist come this side anditika saka guys ndichinoda matickets saka so far ndine 20 tickets from mfana wangu Ana 10 from Mfufusoko 10 20 tickets abuda pano nhasi kune mamwe aka uyai guys uyai vari kuenda matickets ari kungopiwa vanhu vari museku yediaries chete
hatisi kupa vanhu vasiri madiaries. Matickets anongopiwa madiaries, those who knows who they can come. So again, those in Joburg, ndikuda kuorganize motikari, chimota, chirori, chinongokuti choya nemi, makuseni patopedza choti chodzokera nemi, naika, saka ndibatsei. Hanzi ndikuda kuenda Erika mako WhatsApp unondibata kana muri kuJoburg ndiri kuorganize kune boys dzangu dzeJoburg dziri kuuya kuno kusupport. Saka dzine zvimota zvihombe, anoona zvimarori zvihombe imomo motiona zvenyu nzvimbo. I still have said yes, either marwe I know. Hanzi 1 floor Siremi John, let me know how. I said okay, either the same way that you use money, either the same way that you always use your ganiko bata said. Hanzi how much ticket? MC page, a ticket is only 100 rand before 10. So I told you say before 9 you anenge apinda 100 rand ticket. 100 rand kunze kwe avo vari kuda kuenda kuma VIP ndoda kubhadhira ma 300. But isusu manje madiaries tinoda kufara zve-VIP ndebwe nyaya techida mumbombera imomo vanotora spotlight madiaries. Mumazanezuro vakatora spotlight pamberi pama South Africans anga angodai mazimba akutora mukombe trophy. Azimba rotora mukombe pamafaro vakapesera kuuya kuti toda kutamba seyo kutamba te zvanga zvatoipa. Hanzi ndati ini ndoda kutenga 5 kani kuma hu. Okay, hanzi na Dume B arikuda kutengera 5 maashao ticket. Hanzi na Dume B arikuda kutengera 5 maashao ma ticket cause iye ashao ka na hanzi na mimi ndikuya iye ashao saka arikuda kutengera mamwe maashao 5. Saka na maashao muripo 5 maashao handizati maashao akaya ndeyekupi arikuda kutengera eMarasembegere kana kuti ekunze handizati maashao ake ndeyekupi. Saka kana muripo 5 maashao kwanzi pane 5 matickets ndeye maashao chete ari kutengwa na Dume because iro ndiro chief ashao. Iye ndiye chief ashao saka da kutengera mamwe maashao abi yake 5. VIP hakuna kizini mwangu gara idha niko chingowira moyo mwachingo jaiva vari kumbombera ku Grand Stay kuniki uko ku dancing floor. Ayo VIP anyanye kunakidza bombera uku vanhu ndokune fire yose vanhu ndokune fire uku. Right, saka na aripo maashao 5 aya Dume bata ada ku ane 5 tickets ada kutengera woma ashao antimaona 5. Saka maashao kana muripo ndongokuisa kuna Dume B mozivanazana pachao muchita woma connections enyu pacha ashao apa muchita ma connections enyu muchita ma connection enyu muchiona kuti haufa kubasa kwenyu anditika. Saka ndakuvharira guys ndikupfurira. Saka nhasi ndabuda ne 20 tickets dzangu panapa tine 20 tickets. MC page wasati vataura kuti haufa madiracho asareta ndofunga wada kupinda panikiri. Kana usina ticket unonibata kuseri toita zveticket. Kana usina ticket unonibata kuseri toita zveticket. Their faith. This is faith guys. This is faith. This is faith. Ndari muzati zvokubatwa musoro chiruka zvinhu handizvivari ndotomanikidziwa. Ndangopfeka wigi yangu ndoingai. Ndozva faith izvi. Hanzi muterewo Simba. Alright. Uda nitore Simba alright. Hanzi tipewa accommodation ichiuya. Ina handina accommodation yekupa vanhu asi kuti malodge kuno kwakacheap. The lodges here are very cheap. My lodges they are very cheap. Saka mukangoita 2 mulodge matopinda bo. Indogona kutotsvaga zvangu vari muJoburg transport vasina. Wigi handisi kuziva kuti mari but ndeya Faith ari mucomment section imomo. Faith iyo enda pane comment yese iri kutaura zvewigi uende ipapo munoisa namba ipapa vazoya kuWhatsApp mutaurirani. Akana ende inopinda mhepo haipisi ndizvo ndakanyanya kuifaririra haipise. Inonzi twist Masai. Saka guys ndakuenda nditika tobatana zvakare pandinongodzoka ndiri kudzoka naye Sigi handisi kumira ndiri kudzoka naye Sigi yenyu kusvikira tapedza apa zvemusi wa5 anditika. So guys I love you so much, take care of yourselves, thank you for the support and the love, keep supporting mother venyu. Kuregecity makaoma uko hamuri kure toda kuyako stream tayari chaya nebhasi kuregecity memuri palive imi ndimi timure palive kana Francisca. So guys ndokubata nditika love you so much makandikoshera. Bye bye.